Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Trending song ya Hwinza inoti Denga yarohwa necopyright strike. Denga rarohwa necopyright strike guys. Ne upcoming inonzi Stalion ndiye muridzi wesong akayiba Hwinza akaitwa yainonzi feature, akakumbirwa kuimba naStalion, vakaimba vese akamufeatura Stalion is based kukwekwe. Ngoma iyi naHwinza vakaireleasa muna November nemface wacho anonzi upcoming artist. Asi manje Hwinza akazoita yainonzi re-record it naOskid production, ndongoma yacho iri kupengesa, iri kutenderera mastreets, iri kurira mastreets. Saka munongoziva mega zvazokonzeresa ndezvokuti baba namai charamba ndovakatanga nazvo paya. Saka munhu wese nezvaangwara kuziva kuti ngoma yake ikatorwa nemumwe munhu anorovesa nestrike. Saka mface uyu arovesa Hwinza nestrike, pamwe maybe havana kubvumirana, pamwe Hwinza amunyima mari hatizivi, asi vazukuru vambuya nanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu uyu akati iye tinayo mumafoni so no pressure, hatina problem. Mumwe munhu akati mazimba they only stand ane mbiri zvekuti ari wrong ndiani havanei nazvo. Hwinza was paid to feature pasong yemface uyo, so imbavha akaiba. Mumwe munhu akati hazvimumise kupisa ndoinzwa everyday but handina kumboinzwa kupi kuYouTube, saka isu hatina basa nazvo. Mumwe munhu akauya akati tingaisa blame kugovernment yedu yeZimbabwe pakutambura kwedu, but pamazimba tine kamweya kanotitevera kegodo kasingade kubudirira kwemumwe munhu. Ndozvataurwa nemumwe munhu akati ko kungotaurirana, vaingofanira kuti vangotaurirana nezvenyaya yengoma iyi kwete kuti voroverasana nemastrike. Mumwe munhu akati dzine munyama dzimufesi idzi dzakarambwa nebhebhi rakanaka enezve zvakubisirwa hit song yadzo paYouTube. Chii ichocho chii chakadaro? Mumwe munhu akati as Zimbabweans musically we aren't going anywhere. Mumwe munhu akati mhepo dzasimuka. So nyaya iripo ndekuti nyaya yemacopyright muZimbabwe yanetsa. Zvakatanga nababa namai charamba vachikonzeresa kuti Jasignal akaba ngoma zvikaenda nekuna naSendflow. Saka Hwinza is not first time achinzi akaba ngoma, akambonetsana futi naJamaster pana yekuti lula Jamaster achiti ngoma yake Hwinza achiti ndeyake. So handizivi kuti kudi, please comment down below guys. Ngoma hit song inoti Denga yabiswa payo.